kulendi kusangana zvekare kwatiri kuita paCulian TV channel yenyu chivhitivhiti patinokupai nhau maupdates nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Nhasi panapa ndiri kuuya netsamba iri kulika iyo inova tsamba yakakonzera iri kutaura kuti iyo ndo tsamba yakakonzera kuti vakomana Moses Mpofu and Mike Chimombe kuti vazopuwa makore akawanda kudai so vari mujeri. This is the letter that got Moses Mpofu and Mike Chimombe into jail for 15 and 12 years respectively, while they are jailed for a criminal offense involving fraud and corruption. Their case had serious political undertones which they failed to pick or take seriously, making a fatal mistake in the process. So I'm going to read this letter kuti yanga imbori yei yakaita kuti vanhu vadai so, but these guys unokone zvimwe zvinhu zvinoitika especially mumadhiri zvekuti aukwanise kuzoda kuzviningira, but isusu semhuri yeZimbabwe chinhu chimwe chatakasangana nacho chatakakwanisa kunzwisisa isusu handiti takakwanisa kunzwisisa nyaya dzemaaudios aya ailika achitaura zvinhu zvakasiyana-siyana, but imimi vanhu makazoti iwe kupa matenders pada chinchi. But one thing chakuramba chitaura nevazhinji inyaya yedzungu ndo yakanyanya underline panyaya dzedze pakuti pakazoti mangwa kubudisawo mazita evamwe vanhu vapiwe matenda. Kunesu muri yeZimbabwe it's always good to know kuti ndianani varimo mumatenda imomo vari kuita se vari kunokora mari muhomwe yenyika. Now this is the letter yakanzi re-demand for payment and resolution of contractual dispute. Right, vari kubuda panapa vari kuti we are writing in regard to an argument entered into between Better Brand Security Private Limited and yourself on the 13th of February 2023. Our agreement was to partner with you to participate in tenders in Zimbabwe for election material. We have attached the contract for your reference. This was done after a meeting between Moses Mpofu, Wikne Chivayo, and the ZEC chairperson, Honorable Chigumba, held at your premises in Johannesburg on the 2nd of February 2023. We will attach the photos taken on the particular meeting day. After we signed the contract under Better Brands, you conspired with one of our partners in the project, Mr. Wikne Chivayo, and literally changed the contract to his company, Intertrek. Our agreement stated that you would pay our agreed commission into the FNB account for Better Brands. However, for reasons known to you, you decided to cancel our agreement without the consent of both parties. The cancellation of that agreement was fraudulently done. We have attempted to engage with you on several times, but you have chosen to continue making payments to Mr. Wikne Chivayo. In this letter, we are writing to you in confidence to find a statement. We will attach some of the proof of payment from Zimbabwe Government Treasury Department. We have the invoice you have charged the ZEC, and we are aware of the profits being made. For example, we are in possession of the initial quotation dated the 20th of February 2023, valued at 2,673,360,000 with quotation number Q22203 understroke 211. Additionally, we have the subsequent quotation that you sent to ZEC with the value inflated to 8,964,603,80,000 US dollar, which is approximately 235% increment. We are aware that as soon as funds are received into your standard bank account number 00274 blah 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 held at Southdale branch, you immediately transfer more than 66% of the money received to Wikne Chivayo's Intertrek bank accounts. This is clear evidence of your participation in money laundering, where you are overcharging the government of Zimbabwe and sending the overcharged money to individual accounts. This is in violation
South African laws and international laws. Please be advised that most of the individuals involved in this money laundering are on the US Office of Foreign Assets Control sanctions list. Therefore, you are assisting sanctioned individuals to hide money, which is a very serious offense. If this comes to light with the Department of the US Treasury, you will be in serious trouble. The Reserve Bank of South Africa will sanction you if they become aware of your illicit activities. Of interest, please note that Mr. Wicknell Chivayo is misleading you by claiming that he is giving top government officials of Zimbabwe part of the payment he is receiving. This is a total lie. Even the president of the Republic of Zimbabwe is unaware that he is getting huge commissions using his name. This man has driven him crazy, and that's why if you check his social media, he is on buying spree of cars, donating to different individuals across the country. Yet he is failing to pay us what we agreed. We expect 25% of all the monies paid out to Wicknell Chivayo. Our suggestion is for you to hold all incoming payments and not pay Wicknell Chivayo until you put us all on the round table to resolve this matter. This is need to cover up for one greedy individual and risk getting your company in trouble with the authorities because you are trying to protect one person. Please reflect it. This is worthy to risk your business, which we all know you operate legitimately. We urge you to consider the repercussions of your actions carefully. You continued involving in these fraudulent activities will not only damage your reputation but also put your company at significant risk of legal repercussions. We are giving you 7 days to provide us with a workable solution so that we can recover the money owed to us. Failure to comply will force us to take necessary steps to bring matter to the attention of all relevant authorities, including all news outlets. We could all gone through our lawyers and sought relief from the court, but we prefer not to air our dirty laundry in public. We hope to resolve this amicably. Yours faithfully, Moses Mpofu and Mike Chimombe. So guys, this is the letter. In I believe and I'm convinced because these guys were demanding money. They were demanding money and it's yaenda ku Rainform ndo company yacho yaita zvema ballot yanzi Corner Bayens and Trump Street Selby Johannesburg mu South Africa ndo pairi. So tsamba yakaenda kuna anonzi Angus Kalo ndo payakaningirikina apa zingapakutaura zvakawanda kaunzi uri kudhilana vanhu vari pama sanctions iwewe, saka ukada kutibudisa panze uda kutipambura mudhiri kuti tikuchibvondora endewo company yako ichapinda pama 1. Saka iwewe kuti zvinhu zvikufambire tipinzewo mudhiri tikwane ende isusu tiri kudawo 25% pane mari dzese dzakapiwa even kuna Wicknell because haasina kana any cent raari kutipa. So inini pandakazongoona nyaya dzo dzakuitika pakazongobudawo maaudios pakutanga kunzi aiwo akutotinetsa yo ningirikini pakatanga kutaura nyaya dzemari Mpofu tanga kutonetsa wakutofona he tikuda mari dzedu he chichi mukuzviona. Saka kuzosvika pane zvakazosvika pakutanga kutaurwa mazita ekuzonzi mukuru anozoda dededede pakutaura nyaya yemazita avanhu akawanda manje ndio pakaita problem. Ina pesa apa I didn't know kuti pane ma meetings aitogarwa kunana Chigumba woko vachiita zvavaita. I didn't know, maybe Chigumba was there kuti angoona kuti zveshukwadi maningina kuti ngosinza ari mukuru zenge pamwe she was there kuti aone kuti ichi zvinhu zviri kutengwa kupi because maballot obvious unofanira kuziva kuti zviri kutengwa kupi wota meeting necompany yacho oro she was part of the deal. I'm not that sure kuti yangari part of the scam here kana kuti kudii handiti mukuzviona, but mutsamba yari kunzi angari part of the meeting. Saka pane mazita akawanda aizomentionwa pakuti koko zvinhu izvi ndo zvinhu zvandinobhelievha
kuti zvakasungisa vakomana ivava ende ndo pakatangira mhepo matsamba iyoyi yaitonzi ati tikuda kuti ibudise kuna vanhu venews kuna vanhu vemedia because tikangodaro chete tinoita kuratidza matrue colors ende auzombotifarire muri kubata nyaya yacho ndo zvaitika zvinhu zvacho ndo manetsera zvaita but muri yeZimbabwe handisidonya kupedza nguva ndichitaura zvinhu zvakawanda panapa nekuti zvizhinji zviri loading zvinoda kuti zviziviswe kwamuri yeZimbabwe. Ndoda kubva ndangoshandisawo mukana uno kuzivisa vanhu vari muSouth Africa vanoda kuregisterwa makambani nekuvhurirwa maFNB business account vasina mawork permits kana kuti mastard permits. Mazuva ano zvava easy. Pane kambani inonzi Education Research inotungamirirwa nana mukoma Owen vanokwanisa kukubatsira as long as uri muSouth Africa uchida kuregisterwa kambani nekuvhurirwa FNB business account. Chinodiwa chakakosha ipapo kunge uine passport yako iri valid. I understand kuti vanhu munobvunza kuti kokana ndisina permit ndinozoregisterwa sei. Kuregister hakuna basa nepermit, kune basa nekuregisterwa nevane makambani anoregister. Simple and straightforward. Kana wakuzodawo kuita business permit, you have to deposit something like 5 million runs into your account, into your business account. Ndipo unozotanga kufambira nyaya dzacho kwako. But for now kuchida kutanga business rako uda kutanga something vamwe muri kunetsekana nema accounts anokwanisa kupinda mari zvisinganetse zvisina pamuromo. Conduct Education Research yamukoma Owen on the numbers that are showing on the screen. Vanokubatsira ipapapo.